Mangwanani ano ndinotenda Mwari zvikuru. Mangwanani ano Mwari werugare, Mwari wenyasha vakuchengetei vakugonesei. Shoko randiinaro riri kubva kumabasa avapostori Acts chapter 5 from verse 15. Acts chapter 5 from verse 15 and I'll read. As a result, people brought the sick into the streets and laid them on beds and mats so that at least Peter's shadow might fall on some of them as he passed by. Crowds gathered also from the towns around Jerusalem, bringing their sick and those tormented by evil spirits, and all of them were healed. Mwari vakudzwe nekuda kweshoko ravo. Father, we thank you for your word. Speak to us, instruct us, correct us, empower us for the glory of your name. In Jesus' mighty name I pray. Amen and amen. Josiah Muchena, may the good Lord bless you. May the good Lord favor you. May the blessing of the Lord be upon your life in the mighty name of Jesus. Amen and amen. Mai Munyaradzo kufa kwedekwe, may the good Lord bless you. May the good Lord protect you. Tatenda Mukono, you are welcome. I hope I find you. May the blessing of the Lord be upon your life in the mighty name of Jesus. Amen and amen. Acts chapter 5 from verse 15. Apostle Peter Mwari akavapa nyasha dzekuporesa vanhu to an extent yekuti vanhu vaiita gather mumastreets vachingomirira kuti when he passes by mumvuri wavo or the shadow vanhu vakaguma mumvuri vakaenda pane mumvuri healing yomanifesta muupenyu hwavo bible rikapupura kuti many of them were healed junior munyari may the good lord bless you talent sunday may the good lord bless you house cape town i hope i find you well mwari vakuitire nyasha ikoko ill be in cape town the first week of december the first week of december ill be in cape town in cryfontein so I'm sure we will meet tichaonana hedu ikoko mwari vakuitire nyasha zvikuru acts chapter 5 verse 15 sister evanice gatawa god bless you thank you so much for tuning in my brother napoleon mate how are you keeping i hope i find you well may the good lord bless you may the good lord favor you thank you so much for tuning in acts chapter 5 verse 15 acts 5 verse 15 Mai Musakwa, God bless you. Thank you so much for tuning in. Peter was mightily used by God to an extent that paaita pass by mastreets zvanzi vanhu vaiuya nehama dzavo dzakarara panhoo pamamats and beds so that his shadow ikasvika pavari vaiwana healing so he was mightily used by God to an extent yekuti his shadow yakaporesa vanhu mumvuri waPeter wakasvika pakuti vanhu vaipora nemumvuri when he passes by Mkwena Muguti you're welcome God bless you pamimusakwa God bless you Mwari vakuitire nyasha mai hairwadzi I hope I find you well may the good Lord bless you may the good Lord protect you Mwari vakuitire nyasha zvikuru memory roads here welcome god bless you so vanhu vaiuya nehama dzavo dzinorwara wodzivatisa musaidi menzira peter paaipfuura nepo shadow yake ikaenda pavanhu ivavo vaiporeswa shadow ikaenda pavanhu ivavo vaibva pora so nyaya inoda kutaura mangwanani ine chekuita chakati mwaka kana kuti season toda kuti muone kuti this kind of healing kana kuti mamiracles aitwa napeter zvikuru sei yekuti his shadow ikaenda pavanhu vanhu vaipora zvaiva nechekuita nezuva ranga riri available sun zuva haugone kuva neshadow in darkness. Shadow ireflection yelight paobject. Shadow iresult yereflection yelight paany object. So Peter nokuti kwaiva nezuva akafamba shadow yake vanhu vakaenda pane shadow vaibva vaporeswa. So zvoreva kuti this kind of healing yakanyanyoita kati yainyanyoonekwa in the times yekuti vasiri muwinter zvikuru sei musama. So zvaiita sekunge this kind of healing was seasonal, kuti kana kuine zuva bedzi the shadow healing will manifest. But nyaya ndoda ndinyatsotsimbidzira panapa ndeyekuti Mwari vakashanda nenzira iyoyo, asi nhau ine chekuita nehealing nekuporeswa kwevanhu nesimba raMwari rine chekuita nemwanakomana waMwari anova Jesu. Bhaibheri rinoti nemavanga ake takaporeswa. Nhau yesimba raMwari nekuporeswa kwevanhu zvine chekuita nefaith nekutenda uye zvine chekuita naKristu Jesu mwanakomana waMwari. Zvoreva kuti vanhu vakava neera yekubatira pathat formula, pathat nature or kind of miracle yekuti as long kuine zuva tinopora, they will miss their healing in winter, nokuti vakaona kusina zuva havagone kuenda, havagone kuvapo, uye havagone kutenda kuti nhasi tinogona kupora, nekuda kwekuti kana vari muwinter zuva risina kubuda, even ukava usiku zuva ranyura, vanhu vanogona kuti ayo tichapora mangwana kuseni kana zuva rabuda, tagona kuenda mustreets. Peter apfuura, shadow yake yasvika patiri. Danger yatinayo in the body of Christ ndeyekuti vazhinji tabata paformula yeti Mwari wedu ndiMwari unoita zvitsva nguva nenguva, misi nenguva. Vazhinji vedu tabata paformula. Mukatarisa iye Jesu kuporesa kwaaiita vanhu, une nzira dzaaishandisa dzakati wandei, nekuda kwekuti waida kuedza kuratidza kuvanhu kuti Mwari unogona kuporesa nekurwira vanhu munzira dzakawanda. Vanhu varegere kubatira pane imwe nzira yakashandiswa nokuda kwekuti is a God who can do a new thing. For example, John chapter 9, murume akaonekwa riri bofu naJesu. Pana John chapter 9, Bhaibheri rinoti Jesu wakapfira mate pasi, wakakanya ivhu, wakamisa mumeso, akamuti, enda undogeza kuriver Siloam. Murume wakaenda kundogeza, meso ake akadzoka ava kuona. Asi Jesu paanosangana nablind Bartimaeus, haashandise the same formula. Paanohila blind Bartimaeus, haashandise the same formula yekukanya mavhu oisa mavhu kumeso. Anongotaura izwi rekuti chiona, receive your sight. Bartimaeus ndokubva aona. Ari mapofu maviri, manifestation yehealing dzavo dziri muprocess dzakasiyana. Mumwe anotaurwa naye nezwi, mumwe anopiwa an assignment zvekuita, unotumwa, unoiswa mavhu mumeso. Just imagine murume ari pana John chapter 9 onzwa kuti Jesu wakamboporesa rimwe bofu nekutaura shoko. Iye kana akuiswa mavhu mumeso, zvichida anogona kubvunza kuti ko ndiani ari kundibata meso? Jesu oti, ndini Jesu weNazareta, ndinoda kukuporesa. Aigona kudhauta kana kuramba nekuda kwekuti anenge akabatira pane zvakaitwa achitadza kuziva zvikuda kuitwa muupenyu hwake. Munhu akabatira paformula anonetsa kurumura kuti agone kubatira pana Kristu wacho. Munhu akabatira paprocess, paformula yashandiswa. Samuchiona neimwe nguva Mwari unogona kushanda nedzimwe nzira. Kana murume ari paJohn chapter 9 akanzi enda unogeza, zvoreva kuti nemvura chaiyo yakava part of the process yehealing yake. So pane nguva yekuti munhu akamira akajaira kuti akaziva nhau yemvura, anogona kunetsa kurumura kuti abve pamvura asvike pakutenda kuti nyangwe mvura yacho isipo, Mwari wacho ariko, kupora kwangu kuriko. Munhu akabatira paformula Asina kubata pana Kristu, asina kubata pashoko raMwari, asina kubata pana Mwari wacho, anosvika paanotadza kuwana blessing or favor or healing yake nekuda kwekuti ane formula, ane zvaakatenda kuti izvi ndo zvinoita, ndozvinzira inoshandiswa naMwari. Mwari wedu ndiMwari unoita zvitsva misi nenguva. Mwari wedu haana kumira paformula, akamira pafaith kuti ukatenda maari he can use any means any way to bless you. So vanhu vaipora vakaenda pane mumvuri waPeter, but I can imagine kuti munhu anogona kurwara usiku, zuva hariko, Peter wacho aripo, munhu waMwari, but nekuda kwekuti vakabata paformula yeshadow, vaigona kumirira mangwana mangwanani kusvika zuva rabuda. Tine vanhu vakamirira zvinhu zviri already available nekuda kwekuti vane process dzavanotenda, vane zvavakarerwa, vakaudzwa, vakadzidziswa kuti Mwari unomanifesta nenzira iyi, healing inouya nenzira iyi, kana Mwari achida kukuponesa anoita nenzira iyi. Yet Mwari wedu ndiMwari unoita zvitsva misi nenguva. Mwari wedu ndiMwari unoshamisa. So kubatira pahistory tisina kubata parevelation, pachizaruko chekuti nhasi vari kuda kushanda nenzira ipi Mwari, zvinoita kuti vanhu vapinde munguva refu vachitadza kuwana zvinhu zviri already available muna Mwari wacho, but vakamirira kana Mwari wacho amanifesta in a process, in a formula yavari used to. Tine vanhu vava pastage yekuti vanoita sekunge vanoziva Mwari. Gamba, hakuna angaziva Mwari in full. Munhu anoziva Mwari in a revealed revelation or dimension. Neimwe nguva vadzidzi pavakaona Jesu achifamba pamusoro pemvura, vakatochema, havana kufara, vakati chipoko, that's a ghost. Why? Nekuda kwekuti vane kuziva kuri mavari kuti neimwe nguva pana Luke chapter 5 akakumbira bhoti raPeter, akaparidza ari mubhoti. So this level yekuti achifamba pamvura havaizive, havana kuijaira, haisi revealed to them, saka vanogona kutochema iyo solution ichiuya kwavari. Pane kuti vafare, vapembere kuti help yauya, vakati aiwa, chipoko, vakatanga kuchema nekunetseka. Hama dzangu, vanhu vakasabatira pashoko raMwari, vakasabata pana Mwari, vanogona kubatira paprocess neformula dzavakarerwa madziri nekudzidziswa nekuudzwa, vakamisa zviri kuitwa naMwari munguva yatiri. Inzwe zvakanaka. Mukadzi weSamariya anoti kuna Jesu, takamirira Mesaya. Mesaya akauya achatiudza chokwadi. Waari kutaura naye ndiye Mesaya akatouya, asi iye ari kuti Mesaya achauya achatiudza chokwadi. Chamupa kusagona kuziva kuti uyu ndiye Mesaya chii? Ane information iri maari. Vane tsika dzavakarerwa madziri dzavanoti maSamaria nemaJudha haadyidzani. Haasiriye akataura zvinhu izvi, akaberekwa musystem ine mashoko iwayo. Saka Jesu paari kuuya as a Jew, iye ari uyu mukadzi ari a Samaritan, ndo zvinoita kuti varambe vakamirira, nekuti nedzimwe nguva vanenge vachiti kana achiuya iye Mesaya, he must come through our side. Ndopandogara ndichionesana nehama dzangu kuti kana ari Mwari, Mwari anoopareta munonzi the kingdom of God. Mwari haasi limited to a church denomination, but Mwari wedu anoopareta muumambo hwake saMwari to an extent yekuti kuna Mwari church i1, kuna Mwari chechi chii? Munhu akatenda muna Kristu. The denominations and the names of ministries or church does not matter. What matters, kana munhu atengwa neropa raKristu, ava mwana waMwari, Mwari vaakugara maari, munhu akuopareta ari mukingdom yaMwari. Zvino Mwari kana vachida kuunza chinhu or solution or answer kuvanhu, or Mwari vachida kuraise somebody for the sake of the kingdom of God, havatarise denomination, vanotarisa munhu atenda, munhu ane faith. Zvichida vanongosarudza munhu, whether Catholic, whether Anglican, whether Methodist, zvichingodaro. Kuna Mwari madenominations haisi nyaya. Kuna Mwari relationship ndiyo nyaya. Kana munhu ari mukingdom, ari muumambo hwaMwari, God can use that person. Saka danger yatinoita kazhinji ndeyekuti tinogona kumirira tichiti Mwari, raise somebody in our time. Mwari, mutsai vanhu venyu, basa renyu riitwe. Mwari, mutsai vanhu venyu pakati pedu. Then God will raise a man or a woman who is not from your church. It will become hard for you, which means the devil akaplay a role to separate us through the name of denominations. Yet Jesu akaplay a major role to unite us through his death at the cross and his resurrection. Jesu wakauya kuzotipa relationship, ukama. Isu tagara tiine machechi, but Jesu ndokubva auya kuzotipa ukama naBaba. Saka danger iripo ndeyekuti tikasava nezvokwadi yeumambo hwaMwari, takazara dzidziso dzemadenomination, tinopedzisira taakubatira mumaformula nekutaura kwevanhu, tisina kubata pane zviri kuda kuitwa naMwari muupenyu hwedu nhasi. Pane nguva yekuti God will reveal something to somebody for a season or for that time nekuda kwemareasons aripo. Then vanhu vakasaziva, vakasava nechizaruko pane zvaitwa naMwari nemunhu iyeyo, they take that as a formula. Vanhu vorarama vachiita zvinhu izvozvo generations and generations. Yet Mwari pavakada kuti zviitwe nezvikonzero zvazviri kuitirwa, vanhu vanogona kusabata kana kusazviziva. I've seen people who have moved kubva panhau yebaptism, yekunyikwa kwemunhu mumvura achibhabhatidzwa, vakaenda kune mamwe masystems avanoti baptism. Yet chinonzi baptism is to be immersed in water, is to be immersed, nekuda kwekuti zvazvinorongoreva, chirevo chebaptism kufa muna Kristu nekumuka naye. So you don't die one part of your body, but death ine chekuita necomplete burial of your body into the ground. So baptism ipicture yerufu. Zvazvinoreva, zvinoreva kufa nekumuka muna Kristu. But people have moved to levels yekuti neimwe nguva vanonge vari pakumanikidzika. I'll give you an example. During nguva dzehondo, vhangeri raingoparidzwa. Munguva dzekuoma kweupenyu, vhangeri raingoparidzwa. There was a man mightily used by God ainzi General William Booth wekuSalvation Army. He preached the gospel, akawina masouls. But during those times now, nhau yebaptism yekuti vanhu vaungane vaende kurwizi vanobhabhatidzwa, nekuda kwekuti aiva nguva dzehondo, hazvaigona kubuda. So wakamuvha to a certain level yezvaaiita as baptism. There was pressure and the reasons for him not to go kuriver to dip people in the water. Ndokubva atora an option yekuti vanhu vaita pass under the flag of the ministry. Vanhu ndokubva vaona kuti ichokwadi, munhu washandiswa naMwari, zvinhu zviri kuendeka. Ndokubva vatadza kuziva kuti pane zviri seasonal ende zvine mareasons, ende Mwari vachigona kuzvitendera kuti zviitike nezvikonzero nemareasons aripo. But the original and the main thing concerning baptism kuti munhu agone kunyikwa mumvura. Sorry to say that ndichibata a name of denomination, but ndada kuti ndipe an example yekuti pane nguva yekuti Mwari vanogona kutaura naMoses paburning bush, but Aaron, nyange aine calling, haagoni kusangana naMwari pagwenzi rinopfuta. But chokwadi chiripo ndechekuti naAron wanga wakadanwawo naMwari. Kureva kuti Aaron zvimwe nguva wakaita kuzvinzwa maari kuti God is speaking to me. But kana ari Moses, wakanzwa pagwenzi Mwari vachitaura naye. So pane nguva yekuti pane zvikonzero, pane mareasons, but orega kuitika sekunge aitwe maformula nevanhu, nokuti formula yandaya kuzoparidza pano is to have faith. in God. Why? Nokuti vanhu vakabatira paformula, vakabata pane dzimwe nzira dzakaitwa nezvikonzero zvanga zviripo pamazuva acho. For example, vanhu vakarumwa nenyoka murenje vakachema kuna Mozisi, Mozisi wei, taura naMwari wako abvise nyoka pakati pedu. Bhaibheri rinoti Mozisi wakanamata Mwari, ndokubva vati kuna Mozisi, Chigadzira nyoka yebronze yendarira uise padanda. Anenge atarisa nyangwe akarumwa anorarama. Chikonzero chaitirwa izvozvo nyoka dzisina kubviswa inhau yekuti it was a shadow picture iri pana John 3. I, I, I need to read. John chapter 3 verse 14 inoti iyo just as Moses lifted up the snake in the desert so the son of man must be lifted up that everyone who believes in him may have eternal life zvanzi samozisi wakasimudza nyoka murenje naizvozvo mwanakomana wemunhu achasimudzwa so nyaya yaiitwa ipapa apa murenje yaiva a picture iri kuratidzwa now kuti kana kristu auya nyika yaparara nezvivi but mwari uchatipa kristu achaiswa pamuchinjikwa pacross kuti ani nani achatenda maari ararame nyoka dzairuma vanhu asi nyoka ikagadzirwa namozisi ikaiswa padanda yebronze vanhu vaiti vakatarisa vairarama uchingova mucherechedzo wakristu zvoreva kuti pane imwe nguva vanhu vanogona kusangana nemachallenges ekurumwa nenyoka idzodzo but mwari oregera kupa a formula yekuti gadzirai nyoka yamuchatarisa nechikonzero chekuti zvaiva nechirevo chinotaura kristu Healing yakaitika ipapo ihealing yekuti nyangwe vanhu vairumwa asi vanga vasingafi nekuda kwekuti vairamba vakatarisa panyoka yaiswa padanda naMoses. Zvichingova chirevo chakuexplainwa kubhuku raJohn kuti sezvakaitwa naMoses murenje kureva kuti raiva a picture of a drama a prophetic drama yekuti zvichaitwawo kuti kana nyika yaoma vanhu vasvika pakuomerwa zvinhu zvanetsa matambudziko aruma vanhu vachifa nekuparara muzvivi mwanakomana wemunhu achaiswawo padanda remember kuti pamazuva aya chakaruma vanhu inyoka chakagadzirwa namozisi inyoka Zvichirevei pamazuva edu muna Kristu kuti kana ariye Jesu ari kutiponesa anofanira kuuyawo ari munhu nokuti chaipa panyika chashata munhu anoda ruponeso but chichaita kuti vanhu vapone kutarisa pane mumwe munhu Jesus became man to die for humankind so munhu ari kuponeswa nemunhu ari padanda nokuti vanhu vairumwa nenyoka but ruponeso rwavo rukabva pane imwe nyoka saka matambudziko ari muvanhu anoda kuti vanhu vatarise kune mumwe munhu anova kristu ari pamuchinjikwa bronze raakatorwa namozisi achigadzira nyoka chimwe chezvinhu chakapiwa vana veIsraeri sezvipo vachibuda muEgypt. In other words, vaitarisa pagift yadesignwa to become a snake. Sa muchiona kuti for God so loved the world he gave. So Jesus to us is a gift. Chipo chatakapiwa naBaba. Chinhu chese chaunopiwa chipo. For God so loved the world he gave his only begotten son. Saka bronze rakagadziriswa nyoka apa ikaiswa padanda naMoses yaiva futi a gift, chipo chavakapiwa vachibuda muEgypt. But vhangeri randinaro mangwanani anhasi ndeyekuti munoziva here kuti munhu anogona kusvika pakuti ndakazviona manguva aya taimboenda kunomboshandirwawo tichinamatirwa mabani nekudii nekudii pane nguva yekuti kungobatwa musoro onzi in the name of jesus mwari ngavakuwanire nyasha zviendeke munhu anonzwa sekunge hapana zvanyanyoitwa kudarika pakunzi akapiwa eformula yekuita kuti ha ukasvika kumba unomuka mangwana unochera mvura kuseni seni woita zvakati kana kuti nongedzera kumusha kwaunoberekwa tora dombo iri ukande kumabvazuva kana kuti tarisa kusaidhu kuita zvakati handisi kuti zvinhu izvozvo zvinogona kusashanda muupenyu hwemunhu but ndiri kuti zvinhu izvozvo zvikava a formula yekuti munhu anonzwa kuti apa ndo pane kunamatirwa nekuporeswa nekuitirwa zvakanaka anosvika panguva yaanogona kunetseka nekuomerwa nekuda kwekuti mwari ivo chaivo vanoporesa kana vakada kukuporesa without that formula you can even doubt god unogona kuona mwari sekunge haasiriye why nekuti mind yako yakatrainwa kubhilivha masystems nemaformula but usina kutraina mind yako kutenda muna iye kristu mwanakomana wamwari Neimwe nguva Elijah ari mubako wakamirira kutaura kwaMwari. Elijah ari mubako neimwe nguva, Bible rinoti pakauya mhepo huru, but the Lord was not in the wind. Pakaita an earthquake, but the Lord was not in that earthquake. Then the audible voice of the Lord came as a whisper in silence. But unoona kuti panguva yevana veIsraeri vanhu vari muzasi megomo, gomo raipwititika neutsi, paitoita nemoto nekundengendeka kuratidza kuti the presence of God yadzika. Mwari vauya kuzosangana naMoses mugomo. But pane nguva yekuti pakava neearthquake and the Lord was not in that earthquake. Kureva kuti Mwari vanogona kusarudza kumanifesta muupenyu hwemumwe munhu nenzira isina kujairika yaasina kudzidziswa. NdiMwari vanoshamisa. NdiMwari vanoita zvishamiso. NdiMwari vekuti ukabata pane imwe formula you can miss God. Nokuti tine nguva yatakaudzwa omwe Mwari kuti Mwari vanodai, Mwari vanodai. But as I always tell people kuti kana Mwari vamanifesta muupenyu hwako, vasangana newe nedzimwe nzira, wafunga kunyora zvichidai bhuku, you are free to write it, but chokwadi ndechekuti you must reveal to people kuti this is the way Mwari yavakareveala kuupenyu hwangu, woregera kunyora kuti the only way how God reveals himself to people. Why? Because you limit God and you limit people kuti vave neopen mind to accept kumanifesta kwaMwari muupenyu hwavo. I need to read First Kings chapter 19. First Kings chapter 19 verse 11. The Lord said, Go out and stand on the mountain in the presence of the Lord, for the Lord is about to pass by. Then a great and a powerful wind tore the mountains apart, shattered the rocks before the Lord. But the Lord was not in the wind. The Lord was not in the wind. After the wind, there was an earthquake, but the Lord was not in the earthquake. After the earthquake, a fire, but the Lord was not in the fire. But you remember, Shadrach, Meshach, Abednego vari mumoto. Mambo vauya kugomba vakati, I can see a fourth man who is like the son of man or the son of God. There was a time yekuti Mwari waimanifesta ari mumoto. But panguva yaElijah, there was a fire and the Lord was not in the fire. Ezekiel pamupata wemabhonzo ari mupresence yaMwari zvanzi there was an earthquake mabhonzo akamova bone to its bone kureva kuti Mwari vaigona kumanifesta muearthquake panguva yaEzekiel but pano pane Elijah there was an earthquake but the Lord was not in the earthquake. There was a fire, but the Lord was not in the fire. There was a great wind, but the Lord was not in the wind. And after the fire came a gentle whisper. When Elijah heard it, he pulled his cloak over his face, went out and stood by the mouth of the cave. Then the voice of the Lord said to him, What are you doing here, Elijah? So Mwari vakazvipresenta kuti vakamanifesta as an audible voice to Elijah, but in a small voice. Mwari vakamanifesta in a small voice. There was an earthquake, there was a great wind and fire, but the Lord was not in the fire, in the wind, or in the earthquake, but in a simple, audible voice. Hama dzangu there are times kuti Mwari kutaura muupenyu hwedu but we miss God nekuda kwekuti we have been trained kana tabarira pamaformulas panzira dzakaudzwawo panzira dzatakaona tikarehwa madziri. Ndauya kuzorumura munhu kubva paformula munhu aende pakungoziva kuti ndiMwari unoita zvishamiso, ndiMwari unogona kutaura nenzira yaasarudza kuda kutaura neni, ndiMwari unogona kuda kundirwira nenzira isina kubvira yaitwa kune vamwe. Inzwai, a testimony, uchapupu kana hwaitwa nemunhu pamberi pevamwe huripo kusimbisa vanhu nekuzivisa hama kuti Mwari vane nyasha, Mwari vandiburitsa mudambudziko. But vazhinji vakabata formula yekuti abuda sei, akazvifambisa sei, they can be frustrated nekuda kwekuti you can copy zvaitwa nemumwe but zvoregera kuyielda maresults into your life. I've seen people zvichida vanosunga tambo mumaoko, zvichida anenge ane a rubber wristband mumaoko. On a personal note, kana kuzodza kwaMwari kwakamushandira nenzira iyoyo, we thank God for that, but hazvingava zvemunhu wese. But there are times ekuti mumwe akapa a testimony kuti ndasunga mucheka uyu wakanamatirwa nemunhu waMwari, dambudziko rangu rakapera, you see the whole people buying those things. Yet vanhu vakumuvha kuformula yakashanda to a certain individual vasina a personal revelation yekuti Mwari anoti kudii kwavari uye anogona kuvarwira nekuvaponesa nenzira ipi. We are living in a time yekuti maformulas aaita more like machurch doctrines. Vanhu havachagona kuda kutsvaka nekuda kuziva pfungwa yaMwari on a personal level. One man akangosimuka akati kubva ndatenga kalenda yekuchechi kwedu ndikaiisa mumba, mumba mangu maane peace. Maybe it's a marketing strategy yekuti makalenda atengwe, but sorry to say this, zvokwadi ndeyekuti pane nguva yekuti the Lord to you haasi kuuya in a fire, but the same God appeared kumoto waShadrach, Meshach, Abednego. Maybe the Lord to you haasi kuuya ari muearthquake, but pakamboita earthquake, Ezekiel anoti the Lord was with me in the valley of the dry bones. So muupenyu hwako Mwari vari kumanifesta sei, vari kukubatsira sei? Nekuti kamwe vamwe vakaporeswa mangwanani kana masikati nemumvuri waPeter, iwe uno dambudziko rakubata huri usiku. You don't expect a shadow during the night, but you need to have faith in God. So hatingafanani nzira dzingashandiswe naMwari kuti tibude mudambudziko. Chatakafanana ndechekuti tinonamata kuna Mwari unoburitsa mumatambudziko. We have been moved or have been trained to operate in systems dzavhara kufunga kwedu nekuziva kwedu kuti Mwari uyu unoita zvitsva, unoita zvishamiso, ende unogona kuita zvinhu on a personal level zvichishanda muupenyu hwemumwe munhu. Kuna akaiswa mavhu mumeso akaona. Jesu iyeye haana kuisa mavhu mumeso erimwe bofu rainzi Bartimaeus. Kuna akabata mukombero waJesu akapora. Kuna akabatwa akasimudzwa akamuka. Waiita zvakasiyana siyana nguva dzakasiyana siyana. Ndauya nevhangeri rekuti ko kana wava usiku ivo vanhu vajaira kupora nemumvuri waPeter masikati, vanhu vangapora sei? Vanopona nekuporeswa nekutenda muna Kristu Jesu. Hama dzangu, pane nguva yekuti Mwari vanoita zvinhu neni on a personal level. Ndazvitaura pamberi pavo, ndazvipupura. People will copy that as a formula kuti zviitikawo muupenyu hwavo. At the end vamwe vanopedzisira vasisanamati, vakurwadziwa kuti ai akatifurira hazvishande, haa Mwari haopareti nenzira iyoyo, haasi Mwari. Inhau yekuti pane zviri for personal Mwari zvaataura newe sedunga munhu ukasazviziva unozvigovera kupublic vanhu vofamba neformula iyoyo wozotadza kutenda nekunamata Mwari nekuda kwekuti Mwari vakazviita nechikonzero. NdiMwari unogona kumanifesta mulife yaDaniel vachimupa kudzikama mugomba reshumba dzoregera kumudya. NdiMwari vanomanifesta mulife yaSamson vomupa simba rekubvarura shumba. NdiMwari wekuti pachiimbwa maworship songs vanhu vachirumbidza Mwari, magedhi ejeri anovhurika. Paul naSilas vobuda. Ndiye Mwari anoti Peter kana chechi yanyengetera on his behalf, ngirozi inoriliswa nedenga yobuda naPeter mujere. Zvakanaka kunzwa nekuziva, kunzwawo uchapupu, matestimony evamwe ekugona kwaMwari nekunaka kwaMwari muupenyu hwavo. Chakanakisa kuzvirovedzera pana Mwari kuti uzive kuti muupenyu hwangu, musituation yangu, Mwari vanoda zvifambiswe sei. Chechi yakanamatira Peter abuda mujeri. Paul naSilas havana chechi yakavanamatira, ivo pachavo vari mujeri vakatanga kuimba vakarumbidza Mwari. Asi Peter anga akarara between two guards. The church interceded for Peter. Nyaya ndeyekubuda mujeri, kabudiro it's different nezvikonzero zvakasiyana nokuti kana ari Joseph anogona kuita 2 years ari in prison, Mwari vainaye vachimurwira vachimupromota, asisina kubuda ari mukati, Mwari vainaye. But Joseph akasvikirwa nemunhu anomutsanangurira nyaya Paul and Silas, anogona kumupa pressure yekuswera achiimba, pressure yekuswera achikopa zvakaitwa Paul naPaul naSilas. Yet nyaya yake haisi yekuti abude just overnight. Anofanirwa kubuda kana mambo varota for a reason yekuti iye aiswe paposition in authority inova a blessing to his entire generation. Saka muchiona kuti hatina kufanana. Ukakopa kuti nhinga akadai nhinga anodai, unosvika paunogona kuora mwoyo nekunamata nekuti wakabatira formula usina kubata panyasha dzake Mwari nekugona kwake kuti upenyu hwako ugone kurwirwa. Chatakafanana tese tiri vana vaMwari, asi Mwari wedu kana akuita zvinhu muupenyu hwedu anogona kuita nenzira dzakasiyana with reasons well known to him, kuti sei akaisa mavhu meso ebofu asi kune rimwe bofu akangori tichiona. Sei Jesu aiti akaporesa munhu neimwe nguva aiti usaudza vanhu, asi kune murume anonzi Legion waakaudza kuti enda unotaurira hama yako hama dzako zvawaitirwa naMwari. And the Bible rinoti he went into a Decapolis telling people the goodness of the Lord. But to some aingomuti be aiti nyarara, just be quiet. Asi kune mumwe onzi enda unotaura. Mukadzi akaenda, vakaenda kuguva mangwanani. Paakaona Jesu achida kumumbundira, Jesu akati usandibata, please don't hold on me, don't touch me. Handisati ndaenda kuna baba. But a week after, Jesu uno appear to the disciples. Oti kuna Thomas, bata, isa ruoko rwako parutivi, tenda. Thomas ari kubatiswa zvakaramba kubatiswa vamwe. There are levels and dimensions dzekuopareta kwaMwari dzekuti vanhu vakabata paone formula they can miss what God is doing in our time. We are living in a dangerous time yekuti in the name of royalty yekuti vanhu vari kuti we are following so and so, they will end up, kana kuri kuministry kuparidza, they will preach like the man they follow or the woman they follow. They will dress like him, they will preach like him, yet you can follow somebody as a mentor, but you have got your line of calling. So he is mentoring you kuti uite basa raMwari, but mune zviri unique zvakaiswa naMwari mauri zvaunofanirwa kumanifesta. I've seen people in our generation, it's easy without the prophetic gift kuti uzive kuti munhu yemufundisi. We have got a kind of dressing yatinongokopa from the other pastors, behavior and everything else, the hairstyle, whatever, the dressing and everything else. Takazvitora tikazviita a formula yetinzwa. Kune vanhu vanogona kusagamuchira mumwe munhu nyange achitaura shoko raMwari nezvikonzero zvichida zvitori physical, zvichida mapfekero ake kana the hairstyle kana kuti kudii. So Mwari unotidana takawanda, mumwe nemumwe ane something chiri unique, so that we win more souls. Nokuti kune munhu asingagamuchire zvichida mufundisi akapfeka sutu, anoda munhu anomuparidzira zvichida akapfeka gemens. Kune mumwe asingagamuchire ane gemens, anoda sutu. Saka uchiona the same person akabva kugemens akapfeka sutu, people will follow him, vanga vasingamuteveri. Why? Because kune vanhu vanongobatwa nethe outward appearance yemunhu. So we are living in a time yekuti munhu adanwa naMwari, he will copy somebody to an extent yekuti anokopa from dressing, hairstyle, matauriro nekudii nekudii. Then you miss the mark yevanhu vawakadanirwa. I don't know why I'm talking about this, but anyway, tave kuzongotaura pamusoro penyenhau yekuti ngatiregei kubata paformula. Mwari kana uchida kuti akuporese, unoda mvura, unoda matombo, unoda zvakati. Zvinoita Mwari kuti vashande nezvinhu izvozvo, but paupenyu hwako ndizvo here? Ndo pane nyaya. Kune vakangonzwa in audible voice yekutaura kwaMwari, kune vanoti ini ndakaona a vision nemeso, kune vakangoita kunzwa. So Mwari unogona kuzvireveala to some in dreams, zvaaitaura kuna Miriam naAaron kuti ini nemuprofita anonzi Moses ndinozviratidza kwaari face to face, asi kwamuri ndinotaura nemi in dreams. So mumwe akauya achiti aiwa, kana uchingoita zvekurota hasi Mwari, Mwari chaiye unofanirwa kumuona, that become dangerous now. Why? Nokuti vamwe vachanzwa Mwari, kereke yoramba kuti haana kunzwa Mwari nokuti haana chaakaona. But to some he appear in dreams, some just an audible voice, to some in a whisper, to some in earthquake, fire or wind. So ndiMwari unoita zvitsva misi nenguva. Tiregere kubata paformula, nokuti kana hwava usiku, Peter, hakuna mumvuri waPeter, asi vanhu vanenge vachirwara nyangwe neusiku. Vangapora sei pakungoziva kuti in season and out of season he remains God? Unoita zvinhu whether pane zvaishandiswa zviripo kana zvisisipo, but nokuti iye Mwari wacho aripo, vanhu vanoporeswa, nyasha dzinodururwa. Mwari vakuwanirei nyasha, Mwari vakurwirei, Mwari vakugonesei. Muswere nezuva raka, muve nezuva rakanaka, hama dzangu, muswere munyasha. May the good Lord bless you, may the good Lord protect you. Lena Masimba. You're welcome. God bless you. Thank you so much for tuning in. Maisap na Duve Manjenje, may the good Lord bless you. Thank you so much for tuning in. Mai Mukwena Muguti, God bless you. Maya Hirwanzi, may the good Lord bless you. Thank you so much. Baba Maduro, Mwari vakuitire nyasha. My brother Luis Charema, may the good Lord bless you. May the good Lord favor you. Nyasha dziwanzwe, Mwari vakurwirei, vakuchengetei. Shain, may the good Lord bless you. May the good Lord favor you. Nyasha dziwanzwe, Mwari vakurwirei, Mwari vakuchengetei, Mwari vakugonesei. Muzita raJesu Kristu Nazareta. Amen and amen. Bye bye. A good day to you, people of God. Muswere munyasha, muve nezuva rakanaka. Mwari vakuitire nyasha.